Wanditi. Pasinduza chiri. Pane song yandatoita yenyaya dzemengo idzodzidzi. But I play wrong next time. Now yemengo yakamira so guys. Inzwaika. Kutema kwemengo dzaunosvikira kune season. Kana uri ukazvidza mengo ziya season. Ndio ndoda ngotaura nemwinasi. Kuti sorry guys. Ndoda nditaura chinhuhirira. Zvinoita kuti uve uconcentrate better. Inzwaika vanhu vashe. Tinonzwa nachitaura kuti tema dzaunosvikira. Yes, but zvine a season. Kutema mengo dzaunosvikira kune season. Pane time yazvakakosha kutema dzaunosvikira. Kana season iseda ichiri kokutanga kana kuti kumucheto unofanirwa kutema dzaunosvikira ipapo paseason iyoyo. Pane pasingakendenge vanhu kuti watema dzipi kana uri peak of your life. So vanhu vazhinji mimi munokanganwa kuti mengo dzine season, right? Tema dzaunosvikira. Munhu yachida kutema mengo, tema dzaunosvikira. Yes, paseason yako iyoyo zvizive kuti paseason yako iyoyo unenge uchiri on top. But season yemengo ikazopfuura, even dzacho dzausingasvikirika dzinodonha dzega. Ndizvo zvanga zvandada kungotaura. Vanoziva zvemamengo matondinzwisa. Season yemengo kana yakunopfuura, even dzisingasvikirwe dzacho neidzodzo panenge pane magochete, dzinodonha dzega, dzikaibvisa dzinodonha dzega. Saka iwewe uri kuti uri mengo iwo, ukaona uchingoramba kutemwa nevasingakusvikiri chichi. Be very very careful nekuti pane pauchazodonha wega. Season yako kana ende unofanirwa kuziya. A clever mengo inofanirwa kuziya season yayo. At 35, 36 years, unoda vanongokusvikira chete, unokavadai makoso. Tema haidzamu. But as you go towards 40, 41, 42, unogona kusara uchitema haidzamunosvikira usingatoziti yadoya yoyo idori nani. Zvinoiso zvataita kumushaka, taiva neyainzi ngwegwe, vanobva kuzvishana vanzi inonzi ngwegwe. Ngwegwe idanda rinoshandisiwa. Danda iro harivesewi. Idanda rakaoma kana nyoro, harivesewi. Danda iri rinoshandiswa kuhuka davi. Ringava davi rehuni. Tsaonda pane imwe mitika yokuti unenge uri munyoro, but une rimwe danda rakaoma riko rakafa. Saka tichitsvaka huni, unoiza ngwegwe, wohuka, wodonza uchidonza kusvika radonha. Ngwegwe yakakosha. So dzimwe dzenguva iwewe uri kuti tema dzaunosvikira, unofanirwa kuziya kuti vamwe vanhu varifunga kuti vari kukusvikira vari kukusvikira here kana kuti vari kushandisa ngwegwe. So iwewe ukaona munhu achikusvikira iwewe, usangofara nokuti waona ruoko ruchimusvikira. Zvibvunze kuti haana ngwegwe here. Fidza roza matudi. Fidza watanga futi zvimafilosofi zvavo. Nyaya iri kuenda kudai so, umwe munhu anokusvikira nengwegwe, ugofunga kuti anokusvikira izvo kapfupi kamunhu ikaka akatombozi kantori wawadoramba ndori nani pane umwe munhu warwaramba iwe uchiti akusvikira anokusvikira. Ndoda vanondisvikira chete. Izvo umwe munhu anoshandisa yatinoti ngwegwe yataiti huku. Chero mapopo kumusha vaitema mapopo vaizviziva. Pamusha pese pane mupopo pane danda refu rinongogara riripo so. Danda iro rinogara riripo rinoshandiswa kugofa bopo kuti ridonhe. Shona ndichataura iri deep. Saka mapopo haukwirike mupopo. Because ukakwira mupopo unotyoka. So mupopo unotyoka kana ukaukwira. So ukakwira mupopo iwe unotyoka. Saka vanhu avati kana uchishandisa ladder kuturura mapopo, unoturura ladder racho harifaniri kutozembera mupopo wacho, otherwise rinoutyora. Safidzo rotudi. Ndinozama kukuudza kuti nini? Kana uchiti tema dzaunosvikira nditi, be very very careful kuti vari kukusvikira vacho vari kukusvikira with their own means here kana kuti vari kushandisa ngwegwe. Miti mizhinji yataiturura even minyi taizunza nengwegwe. Ngwegwe haisi ungoturura chete, unohuka davi. Wari huka davi wadai so, you can shake davi kuti nyii dziwire pasi. Saka dzimwe nyii taitodzinhonga pasi dzatombonga pavhu. Ende vanhu kumarozevha vazhinji vaifarira kuti tsvina pasi
pemunyi. I don't know why. Ndakakurira kumusha kunenyi. I don't know kuti shaviri vanhu vanofanira kuita tsvina pasi pemunyi. I don't know why. Saka tezoti kana tonhonga nyi ona tsvina. Saka rimwe zuva kana pazonaya pasi tsvina yarabhika, rimwe zuva nyi dzodonha takanganwa kuti pakamboita tsvina pa tononga kana une memory madhongi waiuya achidya tsvina yevanhu. So madhongi dzimwe nguva yaona madhongi ari pasi pemunyi anenge achidya nyi but achidya futi tsvina dzevanhu. Inongori ndikuda ngokusemesa ndizvo zvaitika live kumasha vanhu vakakurira kumusha. So ndichakumhorosa mese miremire vari kundimhorosa ndiri kuona muri kundimhorosa. So nhau iripo ndekuda so usangonakirwa nokuti tema dzaunosvikira usingazivi kuti munhu yakusvikira sei. Ndakudza ndikati kune yatinoti ngwegwe chindevele asi ingwegwe but kwedu totaura ndevele. We are more ndevele than Shona kuzvinana zvichava no mavara edu ari derived from ndevele. Saka ngwegwe handiziti maiti huku here kuchizezona zimoti chi but inoshandiswa kuhuka davi kana uchida kuwisa mengo. Dzimwe nguva vamwe vaigadzira kanaka yainodayo yohuka zvivira mukati, vamwe vanorova so. Vamwe kana chitorora matohwe tasingatomasvikiri taitora yainzi monjeka. Monjeka inoibata wakadai so wotema davi uchivhuna zvese davi nemengo dzacho kuti dziwire pasi. Yes, we used to do that, especially pamuchero yemusango. Zvese nehacha zvauri kutaura exactly, zvese nemazhanja. So there is something chinoitika kana munhu achikukohwa zvinhu zvaasingasvikiri, panoita damage. Yes, muri right ipapo. Ukaona munhu asingasvikire davi iroro rine munyama iroro, isedza kune vamwe mabharanza veyachitema muti wacho. I know variko kumusha kwedu vanhu vokuti aona kuti hakwanisi kukwira mumutohwe uyu, aroda matohwe ayo, obva atema mutohwe wese kuti uwire pasi. They were there. Kune vanhu vofuti vakadero vanoti vachikupfimba so kana kuti aiwa hausi level rake, anokutyora kuti akuturure. What would if it's hausina kumbona murume so anouya kwauri womuramba iwo oti kuti haiwa wakashata, achikuudza zvakashata zvako. Haiwa ndanchikudii une zidumbu, haiwa ndanchikudii wachembera, haiwa ndokudii uri zijembere. Ndo taipe vanhu vandiri kutaura ive. Vakaona kuti havakusvikirika vanokutema nomuzasi-zasi. So ndo zvaitika kumarusevha kwedu izvozvo. So you need to be very very careful. Usangonakirwa nokuve mengo isingasvikirwe because zvine malimits and zvine season. Kune vamwe vanhu atinotoziva vaunotoziva right now. Kune munhu anodoya mupfungwa dzako waunoziva kuti uyu munhu akatanga ari mengo isingasvikirike uyu, akapedzisira atopfuura nguva yekusvikirika yacho. Mengo dzikakuva, season yemengo ikatopera tadiwa muna June, mengo yanga isingasvikirika desperate kuti idonhe idyiwe kana kuti idzvagwe pasi imere imwe, but yakanoshayiwa season yemengo yakapfuura. Taiti takafudza mombe sometimes waipfuura nepano umwe muti so muvonde, imwe miti ine maseasons. Wakadorivaro kuti uchidarira nepano umwe muti uchidoza kuti haichazi season yemakwakwa, uchazona wona wakwa iyo season yakapfuura, but asingarege kuidya nokuti season yapfuura. Dzimwe dzenguva vanhu kana vasingakusvikira as well mumuti momuyame pane makwakwa, nditaura mafruits aive kumusha kwedu kunana zvavanhu, matamba makwakwa. Dzimwe dzenguva damba rinoti riri mudenga musoro richida kudonha pasi, handiti rogona kutadza kudonha kusvika pasi, ronopaikira pamhanda dzemuti. Damba iro ratoita problem iroro. Damba iro ratoita problem. Pakatozoshayikwa munhu anouya achikwira mumuti akati hona damba iri, akaritora rogona kutozongoora riri ipapo because radonha. Matamba anotowira pasi amunoseka anotori nebetter opportunity than damba riri mumuti risingasvikirike. Saka iwe mira kumbozvida nokuti hausi kusvikirika because adonha pasi uyu kauyu. Matamba idonhera pasi dzimwe nguva chero mbudzi dzichidaro mbudzi dzaidiona matamba dzaimanyira makwakwa, waona mbudzi dzichidya makwakwa pasi. Saka umwe munhu wauri kuona achisvikirika uyu, munhu wauri kuona achisvikirika uyu nokuti temhai dzamunosvikira anotori at a better advantage than iwewe usingasvikirike, because ukatadza kutaimira season yako yekusvikirika unosaura chifungwa kuti unosvikirika, wakamirira vanokusvikira.
izvo vanokusvikira vacho vese vaguta vatowana matowe. Unoziva kuti nguva yemengo yega kana dzapa peak mengo vanhu vanongoita dzokuhodhesa ende dzinosvikirika ndo dzinonzodliwa futi mahara. Imbotesta mengo unonaka here ndoda mabhaketi moda mabhaketi mangani ndoda mabhaketi 4 emengo alright uyu unonaka here mengo uyu ngatitemai dzinosvikirika ndo dzaiwanzotestiwa ende dzimwe nguva inongodliwa padiki diki yodorashiwa isina kupera. Saka kusvikirika kwenyu kwamunoti temha dzamunosvikira kune disadvantage kune advantage. Dzimwe mengo dzinosvikirika dzikakurumidza kuibvisa ndo dziya dzinoikwa pamusoro pamarket dzakati waona vanhu vanotengesa mumarket ndaivaona indakastada vanotora mengo dzakada mbishi wesa mazasi kana matomatizi mambishi waisa muzasi zasi akati ibve woenda pane chepamusoro akaibvisa zvoenda pamusoro. Saka munhu akabata akatarisa kana uchigona kutengesa huisi akaibvisa yege munhu anosvika chivora kumba kana ndisina friji anovora. So unomixa akaita mambishi woisa rimwe rakaibva pamusoro uchimamixa zvokuti munhu anoti ndikanobika iri neriri aya anosara achizoibva next week ndo zvinoda vanhu izvozvo. So newe usingasvikirike pamengo be very very careful. Season yako yemengo ainomborebesa. Mengo dzinotanga muna November December chazizvongo. Dzimwe mengo dzangochitoseka dzinosvikirika but dziri mbishi. Mengo dzamunoti idzi wona zvimengo zviri muzasi ndio mengo dzenyu dzinosvikirika asi dziri mbishi dziri muzasi. Dzinotori ne longer season because dzichiri maruva dzichiri diki dziri kutonoka kukura. Iwo usingasvikirike ukatsvuka uri kudenga uko. Mengo isingasvikirike even isingasvikirike ikatsvuka iri kudenga ukaidwa pa risk mengo iyoyo. Vanhu vanokwira mumuti kuti vaisvikire. Saka vamwe vanhu vari kuti tema dzamunosvikira ndamuwana anondisvikira haakusvikire chamwari munhu yakwira mumuti. Munhu ari kufunga kuti anokusvikira hakusvikira aita zvokukwira mumuti. Fidzo uri kutodii munhu anoita zvokukwira mumuti munhu anoita so akakuona system unoda zvechechi imimi vanokusvikira ivanhu vanorira nendimi anokwira mumuti munhu. Fidzo todi anokwira mumuti munhu anopinda muchechi anokupindira muchechi ndio kunonzi kukwira mumuti. Haasvikire munhu uyu paanoiti jaba hatombokusvikire but akwira mumuti kuti akusvikire. Zvino iwewe unoda kuti wakazungaira uri kumujaja lokungosvikira nemaoko kuti ndibata neruoko ndianokusvikira. No, munhu yakwira mumuti uyu akuita manje zvokuti iyi akuhwine. Unoona? Saka iwo ndakavawana brother ndakawana achingokunhumbura saka 1 akudzokera kubawa kwake auzati shamari zvinoita buda wozona kuti munhu wandaita handimusvikire ka aitori pasi uyu ka anga asingagoni kukwira mumuti ka ti munhu anga achitori munhu ari nani pane uyu uyu anga achikusvikira apedza asvikira adya mango achakuda. Ende vamwe vanhu vanodya mango vasingakusvikiri vanoziva kukosha kwemango saka vanochengeta mhodzi. Vamwe vanhu vasinokusvikira hanosvikira because anozati anosvikira mengo dzakawanda anongodya madyiro ada. Unozati isusu tatine kumusha kwakusina maorchard ane mengo taidya mengo kusvika yachena. Unoziva mhodzi yemengo yachena kusvika yachena so zvero zvese zvapera uchitsenga uchitsunga denda ndemengo ndakuradza madyiro anoitwa mengo nevanhu vasingasvikiri kana kuti nevanhu vanosvikira. Pandaigara kuchivhu ine namudhara pane mimengo hobo pamba pedu saka which means dzataisvikira dzakawandisa. Vanhu vaitouya kuzohodha panharira paipai vanoziva nharira chifu ndo pandakakurira. Vanhu vaiya kuzohodha mengo mumba kwedu magwavha vanhu vaiya kuzohodha magwavha tasinga respected that much because waiziva kuti iri gwavha wakaribata so gwavha rikadonha so wanga usingarinonge kuripukuta so because makazara muti uri kunzwa kana radowira pasi totokaenda kusaidi uri kunzwa. But vaiuya kuzohodha vaibva kunotambugwa magwavha vaiti rawira pasi papaisitoti rawira pasi ndikumbira ngokutora iri mondichajere tora ini vaitoita rimwe bhegi reawira pasi isusu tinogara kutava kumarulawa. Saka vamwe vanhu anokusvikira ito zvavanokuitaiwo futi marelationships. Munhu anokusvikira uyo akawandirwa nemengo akawandirwa iwo uri kuona chikusvikira ka because ane cash anodrive ane chichichi ane deni kukusvikira ikoko saka anowandirwa nemengo dzinomusvikira.
Saka iwe ukaita mengo isina musoro inoda ngodididididi, munhu iyeye anogona kungokukandira paside because dzimwe mengo dziripo. So zvine maadvantages nemadisadvantages. Rega ungofarira nokuti ndatemwa. Dzimwe mengo dzaiva too excited, yatemwa. Ende ukatemwa waibvisa, season yako ikanga yadarika manje, iwe uchingoti havandasvikira. Season yako ikazosvika manje, munhu akakutema ikatsvedza muruoko ikanorovera pasi inotsatika. Unoziva kunzi kutsatika? Mengo ikaibvisa ikati bha mune force inoti bha. Mengo mbishi dzamunoti hadzisvikirike idzi dzodori nani because ikadonha ichiri green, ikadonha inokunguruka igokunguruka wozonoisa mubhaket unoiwatch wozoona yozoibva next week. Plus ranga rauti kune vamwe vanhu vanodya mengo mbishi dzichiri mbishi dzitodi, kune vanhu vaitoita mbiri yekudya mengo mbishi vandonakirwa nadzo vachidzisa so. Saka just because unosvikirwa chamarika, vanhu vari kukusvikira zvibvunza kuti vanhu vari right. Mumwe munhu anokusvikira ari vaya vekudya dziri mbishi, vamwe vanhu vanokusvikira vachingoda vanodya mengo vachicheka nebanga so cheka, vochengetedza mhodzi. Kana iri good tree taichengetedza mhodzi todzisa mushekisheki, ainzi mashekisheki, toisa ivhu mushekisheki, togadzika munzimomo, todiridza. Ndo vamwe vanhu. But munhu yari kudiridza mengo aisa mushekisheki haasi kuita zvinobenefita mengo iyi, akuita zvinobenefita iye in the future. Saka munhu anokudiridza achikudiridza murelationship ari kukudiridza not because zvinobenefita iwewo, ari kukudiridza kuti agopula more mengo in future. Kune varume vanokuchengeta nevasikana vakadzi vanokubata zvakanaka kuti vagowana mamwe mabhebi, kwete kuti vanokubata zvakanaka because you deserve kubata zvakanaka. Anonzi narcissist. Munhu wokuti anokutreat nice in front of people kuti kana uzonyenga mamwe mabhebi asaramba. That's all. Saka iwe ukangojaja munhu kuti ende hayi anondipekera, ende anondipa pocket money, anodini, unenge uchingwa pakapenga usina. Saka tinogona kuita lecture inoita kana 2 days ndiri kudzidzisa ipanapa. Vamwe varume vanoti ende murume anonzwisisa. Hakusi kunzwisisa, murume ausakambona murume kuti anokutreat nice pachechi chete. Ndiye mukadzi wangu uyu. Vamwe vanhu vanokutreat nice kuti vadzinge vamwe vanhu. Ndakaengage shamwari engagement iyo uri kuitwa Lord of the Rings because munhu anoziva kuti kana akakuengage hauchanyengwe. Vamwe vanhu vanokuengage not because they love you, vanokuengage kudzivirira vamwe. Dzimwe relationships that I'm seeing somebody. Oh yes, whatever you are seeing somebody. Kuwanhande tinoona munhu kuchipatara usimutora. I'm going to see someone ari kuchipatara. You are seeing somebody. So seeing somebody, kuinda kuchipatara unoona munhu anogwara so. Kana une mask utoita mask, haubvumidzi kumuhaga, anokupomera COVID. So unoiti ngomuona so uri kure. Iye anogona kufila bhoo. Apa pe vakandiona, but hapana chikuru chinomboshamisira chaitika because munhu yangoya kuzokuona. Ndo zvakaita mama relationship eyi. Munhu yoruti I'm seeing somebody. Munhu anongowepo anouya kuzokuona senge akapfeka mask so. Nyangwe kisa hakupi, nyangwe haga hakupi, but muri kudanana. Pakati wemunhu wemuchipatara anoshanda munesi achida kukupa hagi unotoiramba. No, ndine vanhu vanouya kuzoto munhu anotoda kupa good love chacho, munhu anotoda kupa good love chacho unogona kutomurambe iwo uchida munhu auya kuzongongwegwa. So ziva season yako kuti tanhai dzamunosvikira, kana uchida kuti tanhiwane dzaunosvikira, dzaunokusvikira idzodzo tanga wazvibvunza dzandisvikira sei. Because imwe mimengo yakakura kwamurewa, kune mimengo yakadarika michakata. Saka kana muchiti tanhai dzamunosvikira kura kuti vekwamurewa saka vacharorogwisha. Because kwamurewa kune mimengo inokura kuita zimuti. Toti kudii nemengo idzodzo because mengo idzodzo hadzina anodzisvikira. Hadzina dzekwamurewa. Mimengo yekuwana zvishavani kweduka tinototemwa uri pasi uchisvikira. Saka tiyo rekuti temha dzaunosvikira ka inoshanda maringe nemimengo yekwenyu level rako. Shamari, kana uri we level worumengo yekwenyu kuzvishavani tumengo tunongokura toenzana ne 2 meters 3 meters. But kana wautaura ndemimengo yokunana mirewa kwamurewa ndakaenda kwandishira kunana nya directors college kwake ndakaona mimengo inokura kuita zimuti. Zvokuti hapana kana Goliath chayasvikire. Ndo paya patinoshandisa dzatinoti ngwegwe dzandachikudzai. Tivamwe vanhu kuti usvikire mengo idzika tinoshandisa hook. Hook inoishandisa kuhuka davi kana kuhuka mengo yacho
woihuka iti ka yodona. Zvinorwadza kunyengwa nomunhu aita zvokukuhuka, zvinorwadza because haasvikire, haatarisa kuti unodonhera papi. Vamwe vanozama kuti okay, mira woihuka kudai vachida kuigama yodona yotsatika. Iyo mengo ikatsatika ichatotengesewa inotodyiwa ipapo, kana kuti yongochekwa pazara jecha pacho taicheka tosara chidla kumoko. Ndo zvamuri kuita izvozvo vazhinji venyu, ndo zvamuri kuita. Saka tema dzaunosvikira inoshanda kana iri chiri season, mid season, kana kuti regai ndikuudzei theory yandoda kuudzai pasong yandaimba ndakuzvitaura zvangu. Inonzi iyo tema dzakaibva, kwete dzaunosvikira, tema dzakaibva. Maringeno kuti ndoda kudii, kana udadzo kunotengesa taitotenga dziri mbishi. Vanhu vaida kunotengesa mengo ndaivavona ini, dzimwe nguva dati tema yaenza muda mouya nadzo moisa mubhaketi umu, mudhara wangu kuti $10 bhaketi iri, iyi tswanda diki $15, because pamba pedu papazere mengo kuchifu. But what I noticed ndezvokuti vanhu vaiva kuzotenga mamengo vaiva vari smart, vaiziva maringe nebusiness ravo kuti dzinotengwa sei. Saka nebusiness risingafambi zvaita, aitenga mbishi, vamwe vanoenda nembishi. Ndiri mwana mudiki ndoti varotenga mengo mbishi vanonodzidya sei. Vava vakangwara, vaizati pandeichitengesa mabhazi vanachira sauti anenge achindabhoera paya mamwe acho hadzitengwi. Saka ndikatenga mengo mbishi idzi dzatiibvei mbijana dzakakangavira idzi, padzinenge dzichitengwa idzi mbishi, dzimwe mengo mbishi idzi dzichiri kukangavira dzichikangavira. Kana uri stupid ukanotenga mengo dzese dzaibvisa, one night dzoexpire, the next night uchitengesa pabhazi vanhu vanhu vanotefenyedza kudai. Mengo dzenyu dzinonakira dzambuya vachitefenyedza haumurambidzi kabhazi ndiaroda kutenga. Kune vamwe marelationships akadero as well, ekuti murume anotanga kutepenyedza and hakuudze kuti vanhu vavaiti vakatepenyedza mengo, so vakanzwa dzichitepe. Ndaiobserva ndiri mwana mudiki, ndaiobserva nachitengesa mamengo pamabhazi nekupi kuti kune rimwe zimwe raiti ambuya vaine mengo dzenyu, vamwe vachitobata kudai, ambuya okay, imi ambuya kotepenyedza mengo yangu wachatotenga kwandiri, imi ambuya vaine mengo dzenyu, but watepenyedza mengo yangu wakudana ambuya vamwe vari kutengesawo dzavo padhuze neni. You can't do nothing. Ndo zvimwe zvamuri kuita izvozvo, uri kutepenyedzwa nevamwe mafesi. Mufesi apedza kutepenyedza, think what you may want. Kutepenyedzwa kwandikurati kukwirwa here kana kudii, it's up to you, but indakudza kuti vanokutepenyedza asi vodana munhu. Kune vanhu vanogona kukutepenyedza vachinotora mengo kune umwe munhu. Pamarket vachibata matomatisi, tema dzaunosvikira ndadzisvikira otepenyedza. Ndo problem yemengo dzinosvikirwa nevanhu vazhinji, because dzinotepenyedzwa. But kana munhu unotenga unotengawo. Vamwe vanhu ndo zvavanoita, even mamuslim vazhinji vanozviita, vanotepenyedza vasikana vechirungu vachitepenyedza vasikana vechiboy vachitepenyedza vasikana vamanight club, vonoroora kumusha kwavo mavirgin kunana Pakistan kuvodzokera zvavo. Kana voda mukadzi vanotora mukadzi cousin sister ari fresh, asi vanzwa nokutepenyedza. Vakanowana munhu wacho ari fresh akatepenyedzwa hadi. Saka tema dzaunosvikira ine season, kana waku between 30 and 34, yes, tema nedzaunosvikira, but ramba wakavhura ziso uchiona kuti even dzacho dzisingakusvikiri dzine potential here. Because kuno mumwe munhu zvechiona kuti uyu munhu handisvikiri, but uyu ndingangomukwidza akandisvikira. Uyu munhu asvikire mengo, but kaisa chituru anosvikira. Kumusha tatine zvinhu zvakawanda zvataishandisa kuturura mengo. Waikwira dhiramu, vamwe waikwira chituro, vamwe waikwira padombo, as long muti wacho uri padhuze nepane mavwe waikwirawo pago kuti usvikirezvo. Saka imimi munongoda munhu anosvikira, but hamuzizi kuti akusvikira sei. Ndo point ndinoda kudza kuti tanga wazvibvunza kuti munhu yakusvikira sei. There were some people who were shorter than us, vaisvikira mengo. Do you know how they used to do it? They would climb the tree. Saka mengo anenge ari kudenga kuti ndasvikirwa, ndonga mukomana andisvikirwa, handi Goliath. Maya munhu akusvikirwa because kapfupi, kakwira mumuti akaremi, muti wacho hauchikoki, kakwira kaenda kudenga denga. Ndopepoza ndikandira mengo iyo, vanambuya vedu nawe mwana waZairus ndikandira mengo iyo, nawe mwana vachikwira.
Saka muti unenge uchifara kuti ndiri kutemwa nevanondisvikira but havasiwo vari kunodya. Vatotumwa nevanhu vasingasvikire kuti ndisvitsewo mengo idzi. Ndozvaita ana gogo vedu. Onza. Hanzi nava hove hautengi mota isina kuitwa test drive. But dzimwe mota dzavanoita test drive, hauite test drive, vanotengesa mota chaicho. Ndikati ndoda kunotenga mota nawo kana ari smart pa test drive. Anokwira neni mumota macho. Ukatipa munhu kuti aite test drive, anoenda kanotakurisa mapuranga nayo within an hour. Agonodeliver mapuranga ake kumba. Ko munhu uyo atati test drive aendepi? So yes, vawo varikutaura kuti hanzi zviri nani kutanga wamboita test drive. Umwe munhu unoti achikuita test drive wokurova nyoro nenhumbu. Zvana test drive zvoda wangwarawo futi newe mengo yacho. Iwe uri mengo uri kutest drive. Unotofanirwa kuve in charge. Vamwe vanokupedzera fuel so. Ndine shamwari yangu inini yaita izvozvo kuti ndiperedzo toenda kunotengeswa maFerrari kwekwe. Vanokupa itika. Motogara takarova zvimasvutu. Isina zati hatina mari yeFerrari. Oh yeah, this one is good. This which one? Totogara pasi dzakabata zvifairi sasa ngedzoda kutenga Ferrari. Hadzitombori na mari kutenga Ferrari, dzinongoda kubikirwa tea. Vanhu kuna Ferrari vanokubikira tea, ukubikira tea, mumwa tea. But vanotita anyone is a potential customer. Those are my big companies. Undikangoenda izvo zvinongo ne license yako, ukavaradza license yako, ukavaradza utopinda, vanonongokutita like zvokuzoti unoshanda kupi vanogona kubvunza nyangwa vanyebera kana kuti unogona wakawina lottery, unogona ngone uri footballer. So vaita test drive zvinhu zvanozati hatombotengi. Chaanoda ngoti ndakambodriva Lamborghini, ndakambodriva Ferrari. Vese ana Roykin pakambouya kuScotland vaihaya motikari panonzi paFort Kinnaird, vamutangira vanopaziva Fort Kinnaird paya pane motikari maFerrari machichichichi idzodzo. Ukangoenda ikoko uchida kuti unotenga une chifaira chako uchiluka professional enough, vakangoku unoda kubikirwa tea, sit there, unotreatwa like a customer. Saka dzimwe mengo dzamunoda kuonererwa muchiti ndotemwa nedzandinosvikira dzangwegwewa kumushata ingwegwa. Iwo unongona munhu akudaiwo dzimwe nguva Davi tetingasvikiri kumusha tasingasvikiri Davi pataishandisa yetondi ngwegwe kumusha kwedu. Ndakudza ndira chindevere kwedu kuti hafu ndevela kushona. Saka mimoti huku here kamuchi but waingwegwa so Davi kuti usvikire. Saka vanhukadzi nemivanhurume vanoti tema dzaunosvikira makatsinzina. You need to open your eyes kana munhu akusvikira wani. Andisvikira because munhu yandisvikira because andisvikira here kana because ashandisa ngwegwe. That's where you become stupid. Ozona maita my mistakes. Vamwe venyu unotozona ndakamitiswa nemunhu ari waste nemunhu wandakaramba. Akashandisa huku. Akangwegwa Davi. Ndambokudza ndikati pamba pese pane mapopo. Handisana ndambonzwa kuti mwanangu wewe uzokwira mupopo. Unditurire mapopo. Mapopo haitwe izvozvo. Bopo rinomirirwa roita yellowish. Risaibvisa. Dzimwe dzenguva ingonozunza kudai kuti zu. So vamwe venyu makamirira kutenwa nevanosvikira isinongo varume vanongomirira kuti muibve vonozunza muti. Ende unoziva pataizunza miti paidonha nedzimwe mengo dzatisingadi. Kukadonha nedzatisingadi taingoisa nemengo dzausingadi vanongoisa mubasket. Vanhu vanoraura huku hove vakabata nedzavasingadi vanongoisa muuyu. Zvimwe zvakaita zvidekadeka zvimatemba vakazoti zvanyaita zvinhu vanodzorera. But vanobata nemakangaje vanobata vachito vamwe vaitobata nenyoka. So vamwe vaibata nenyoka dzapinda munete. Ndoda kutsanangura kuti imi nyaya yekuti tema dzinosadza unosvikira zvine season, zvine your own season yekuti unofanirwa kuziva kuti ichiri nguva yemengo here. Mimengo kana yakupera inzwaka kana muzhanje wakukuva unonaka zvokuti do. But mizhanje yainaka nemishuma, vanoziva shuma. Mizhanje inonaka nemishuma izhinji dzacho dzedzava zvigwegwedu. Chii chinonzi chigwegwedu? Nhasi totaura dipshon. Chigwegwedu ishuma yadyiwa neshiri. Because shiri ndio dzosvikira. Handimotaura vazhinji venyu voti tema dzaunosvikira. Yes, shiri dzinokusvikira. So gwenure rinobhurwa ronomhara parinosvikira. Raikudya uri ipapo. Gwenure rodya shuma the whole side. Rodya kana uchida mhodzi, rodya mhodzi. Shuma yacho inenge chakabatira nditi haidoni. Shuma dzedze dzinooma dziri papo dzoita zvigwegwedu, chinonzi chigwegwedu chaonaka.
but chinocho masvosve anenge achingopindawo. Saka vamwe venyu makamirira kutemwa nevanhu vanosvikira, muri kupindwa nezvigwegwedu, muri kurumwa neshiri dzinosvikira, shiri hairoorika, shiri haikutori, shiri inongodya uri ipapo. So wosara uri chigwegwedu. Paunozodiscover ndiri chigwegwedu, ndo paunozotorwa nevanhu wokudya manje wachigwegwedu. Haya mushuma unonaka uyu, dai takauya season ichiripo, but vari kudya half of you because wapera. Uri kuti difidzo ndosema kuti vamwe vanhu vamuri kuti temwa nedzanosvikira, vanokusvikirai vacho vari kukudamejai. By the time you get a good guy wachigwegwedu, hauchagadziriki. Unoza chigwegwedu nyange uchida kuti chichinyorova kachisa nyange mukapu ine mvura inodziya. So chigwegwedu kana kuti dohwe matohwe taimbo mabika kana riri dohwe charita kuribika, anobikwa ndiari fresh. Aya mava zvigwegwedu aya unongodyawo waichobvisa makonye. Kana vakakuna mareserva, come on, vanozinzvisa zvekuta mafruits, mavonde chaucha kana chichichi, kana season yako unopera haungodyi usina kucheka mukati. Unorumwa chero nezvinyavada, unorumwa chero namasvosve. Waitodaiwo wotofuridza dohwe, wori pamura sodohwe, woti panenge pane makonye anenge ari mukati, uchitobvisa so. Makonye ari harmless, kwete makonye amuri kufunga. Kune makonye anenge ari mandezi, maybe maspider chichichi, but makonye anenge ari munodai chimatonongora. Vakagara kumusha kamwe inside my love nyama likes zvandotaura muzvinzisa. Vachidaiwo vachitonongora. Wori furidza. Wotsenga by one. Matohwe manyuwana ari fresh, waingorona rakanunja. Pane mwaanga kanunja, konzi kununja kuti anenge achisiririka. Unongorikanda muromo rakadero, unoziva kuti hamuna kana svosvomo. It's a fresh season. Waritema riri fresh, riri chiyerera so richiri rakanunja. Waingotanga chikutadzo woridla rakadero. Vana gogwedu vaingoritora vorikanda mumui votoribika. Matohwe aibikwa. Yeah, we used to cook matohwe. Ndongo yandoda kuzama ndikudza kuti ukatamba uchitemha dzaunosvikira, unogona kufara uchiti ndasvikirwa. Vamwe vati haaswe class yangu. You can make class yourself. You can make class yourself. Munhu arambigwe kuti aswe class yangu. Munhu anorambigwa kusava nevision. Ndogara ndikupa example. Pane munhu akandiramba inini 19 aniko. Hatachiri zvedu boys. But marambiro akandiita munhu yeye handiakangamu. Because akandirambira ndandisina bomber jacket. Ngamboitaura nyaya yevanhu vanondiseka. Ndombomona zvangu paFacebook, hatisi my friends. Akandivona ndongandorwadza. But at the time anga ne point. Zveshowa ndasina bomber jacket. Time adima bomber jacket kuZimbabwe, I don't even know. But ndo anga ari mustera panguva iyoyo. Nema baggy trousers. Saka vaitokuseka vasikana kuti koma wakane bomber jacket here. Vamwe vasingazivi bomber jacket chii. Bomber jacket rakadaita senge rinoiri. Bomber jacket rakadai so. But iyo anoona pane mitaro apa, aizozvimbirira nema anenge ane mauyu. Iri hatingariti bomber jacket, madesigner ndekunana Dabenhams mauyu mama. But ndozvo zvakaita bomber jacket, ndozvo ndakarambirwa izvozvo bomber jacket rakadai so. And anga told me point zveshuwa ndasina bomber jacket. And during that time I was jobless. Vamwe vaidana nema-temporary teacher. Ma-temporary teacher aiti akatambira aigona kutenga mabomber jacket 3 ainzi usina urombe aibva kuSouth Africa. Waiti ukapfeka ukatirere blue, ukapfeka umwe roita yellow, anga ari ma2 in 1. Saka waita senge kumushango wewe waiti kana une majackets akawanda waitodirwa izvozvo. Saka waiti akada kupfeka kweblue, ane jacket yeblue, next week upfeka akaisa kwetan, aibva kuSouth Africa. Amwe achitori nezvibuttons zvine 666. I remember zip yacho inge ne 666. Toti ndezve masatani instead sina mari ka. Imi ndiye masatani siona na 666. Imi because kana usina mari unowana excuse. Unokambona munhu asina motikari zvanoita. Munhu asina motikari anogona kupa imwe excuse, handifarire mota pamwe hana license. Asi ivo vanhu futi vane system yekuti vakakuona iwe usina mota man, vanobata una license kana kuti haugona kana kuti haudi mota. Andona hapana ndingachiziva papo. We have that tendency kuti ukaona munhu asina mukadzi unofunga kuti ari kurangwa. Vamwe vanhu vana vakadzi because vane choice isingawanikwe. Whether vari ku-overrate themselves or they are overrating themselves or they are underrating others, it's another point for another day. But ndongodidze ipapo maZimbabwe patone tine system yekuti kana munhu akaita masters tinoda kuti auye kumba kwedu nechitupa
ndazo boss takakura chiona abereki edu achizvita edwe ndazoita masters. Saka ukabudza munhu hai ndakaita masters pekuti usina muratidza muzimba anoti vatanga kutibika vanhu nhema dziri papa vanokona. So kuti uexplaine kumunhu anofarira zvemota kuti motikari handina motikari zvangu but handi kana kuti mota yandiri kuda handiioni kana kuti ndozomuna achiti mota haina basa mota ine basa but what do you need it. So ndo pega patinapo maproblems pakuti dzimwe dzenguva tinoshandisa izvozvo as a scale yokuti munhu anondisvikira. Saka munhu akati ipana mukomana ari kundida first ane mari here, hapana anobvunza kuti tingazoita mari naye here. Uri kunzwa vanhu vazhinji vanobvunza kuti ane mari here izvezvi. Uri kuona ndo patinorasika ipapa. Yeah, it doesn't matter kuti iwewe watova nemari already. Tukwakaimba kati mufumi ndiani ane mari neane utano ndiani. Uyu munhu ari kutaura ari kuona ane mari izvezvi right now anogona ngane 10 million right now mupocket money. Kune vanhu vatiri kuona izo Zimbabwe vane mari zvese nemadheni but vakaita video so vachizvida vari pamamota dzavo nezani makazvinonokera sekuru mari munayo but makazvinonokera. Even vasikana vachingoona kuti apa takungopinde ndizongopindira kuti tingotengerwa but haiwa. Then vanhu ivavo unonyazo utano vanogona but utano hunosiyana. Utano hunosiyana. Vamwe mari yamunayo ka muri kuita because you are now killing yourself. Monday, Friday, Sunday, Monday, uri kushift. You are making money. Even evoke yacho unenge watenga uchakwanisa kuidrive in peace. Uchidrive unodofuna mangwana ndo mukanguvai. Uri cheka mamiro ndo mukanguvai. Ndichenda kune imwe shift. Then kuna munhu anenge ane mariwo yakewo zvake but isina kuwanda but pamwe haana evoke. Ari kudrive Citroen Zara Picasso kana kuti ari kufamba ne120 wide Datsun. Wanyangwana ane bhachi rinebeuya. Tema idza munosvikira. Vision yake iri bigger than yako munhu but panguva iyoyo zveshuwa unyatsoona kuti but unozvibvunza kuti uyu ari kundisvikira. Koita mumwe anenge ane motikari yabhudhi vake. Munhu anotenga motikari yake so like vari kuUK kunotogona kutenga mota yoenda kumusha uko. Mupana wangu inini pamwe anenge asingashandi utora motikari yandatenga inini achifamba achisvikira imango guys. Mango dzinenge zviona mupana ane bhudhi vari kuAmerica vachisvikira kana kuti vamwe vanhu vachishandiswa nevakuru venyika. Mumwe munhu anoshandiswa nevakuru venyika kuita maFerrari asi dzisiri dzake richingori asi achifamba nadzo zvake. Imiwo kuda kusvikira kuti mango idzi ndidzo mango dzinondisvikira ndiyo. What you don't know is that some of these mangoes dziri kusvikirwa idzi pane huku iri kushandiswa ndiyo vakuru avarudi vamupa. Handisi zvakaipa kuva ambitious kudya window hazvina kuipa but uchenjere kusiya kadhimba kari muruoko uchida kunobata njiva yakamhara munomwe muti uri a few meters away wokuti by the time yaunosvika pamwe ruvangu gunoibhururusa yanga yakakumirira njiva iyo but ruvangu bwauya ndofa. Tichiri kumusha kana tainyangira shiri. Unoziva kuti waigononyangira shiri so patience yataive nayo yaityisa. Waifamba one step like this wakadai nerekem so kuri kutsvaka position yokuti anowasvika padhuze ukatatamura ukarova shiri haina chance unotoiwana ipapo. Shiri yongoita senge yacheuka womira like a statue. Isiwe mabright colors hatasingarovi shiri dzakawanda wofamba futi imwe step senge rwaivi. I remember one day ndichinyangira shiri ndati fambe slowly ndaisa gumbo izvo pane rwaivi apo rwaivi rwakufamba pagumbo rangu ndakazoona rwaivi shiri yachibva yabhururuka. Yes, zvinoitika muupenyu futi izvozvo. So some of you guys while you're waiting for vanotemhadza vanosvikira vachona, those people vanokusvikira ika haangosvikiri mengo iyoyo yechene, vanosvikira dzimwe on your way to, on his way to you, anosvikira dzimwe.
Andila mukomana ane mari anosvika anouya kuUK, who can fly by himself, who can fly to America. Yes, but before he flies to America, he doesn't use a private jet. Anofamba nemu airport. Anosangana na air hostess. Anosangana nevanhu pa airport. Tichitanya, my airport ndo afarira zvokuti. Airport is my favorite. I hate flying, but I like airports. Then when unongoenda pa airport, with airport, then ungokarwa kuzongoenda kwarukaenda usina kukwira ndege. I love that. Inini personally, if you were to tell me to go to Africa by train, these fast ones, where the chitima choku Zimbabwe church, there are my fast trains, nana UK, my bullet trains. I would travel to America on train. I love trains. I know the airplane is the safest means, but it's just me. I love trains. I feel so good more train than on the road. Maybe we can say per road unge usina mota zvinu kana maybe ndikazoita zimota zvinu rine comfort maybe ndozoti no boss zvimwe zvinhu unofunga kuti hauzvifarira but you don't afford it because kana usati wambodrive home Range Rover yako zvino nemaZbenz kuma 50,000 unoti mota indinakidzi no shamari mota ikunakidzi because wajara tuma 120y wasati kukwira mota chaiyo iwe mota inokunakidza kana good car handrambe izvozvo. So my point is, before wajaja munhu kuti akusvikire, jaja vanokusvikira vacho first. How are they managing kukusvikira? Okay, stop dealing with those vasingakusvikire. Tazvinzo, they are not your class. Are we agreeing? Stop judging vasiri veclass yako. Leave them. Zvinhu zvese zvaunoona pama-review mirrors zviri kumashure kwako, ukaona uchiona chinhu chiri mberi kwako pava-review mirror, hauchazi kutarisa pa-review mirror, wakutarisa because review mirror rakadai so, but between the car and the review mirror you can actually see what's on the front. Kuna vanoti ma-blind spot. So blind spot iri pano neimwe iri kumberi uko. Ndosa wachinzi you need to check because blind spot panosangana maui papa. Ukasacheka blind spot ndopa unokuvadza vanhu vemabhasikoro. Kune vanhu vanopocha nemabhasikoro. Saka murelationship dzako pane ma-blind spots. Ma-blind spots. Murelationship, yes. Murelationship yako mune ma-blind spots. Ukangofamba so isusu kana udaita license mu UK, there is something that you have to do. There's people wanoita ma-test ku UK 20 times achifoira. And there's no dura kwa 64 pounds, 60 what amena zamari kutora ma-license kwa unoita makore uchingoenda uchingofoira and unofoira because what they require you to do kana uchinda kunoita test every 10 seconds you have to check your mirrors before you indicate the mirror signal and maneuver. You have to mirror first, then signal what you want to do and then maneuver. Ukati uchidrive bozi ndakadrive kwa Harare vanhu vazhinji vane ma-license even still dzokera inoita tofoira because achazviti unofanirwa kuti usati waita break you need to check mirror kuti munhu ari kumashure aripo. This is what they try to teach us, but as soon as waita license ruoko 1 musaona unotora license unenge wakadai so 36 minutes 40 uri patest unenge wakadai so vakakuona ukaisa L-plate uchidrive vanhu vanozi kuziva vanokuburisa mumetro vonai vakomana fidzi vagonodrive ukabata mutavide ukadai so uchicheka mumiro senge mupengo uchichinja makana dzimwe awipasi ende zvavanozokuita manje vanonga chikuti wakati fambe kuti wherever convenient park on the left side now park across the wherever convenient. Saka iwo pano uchidrive wotanga wambocheka kana kune munhu ari kumashure kwako kakanga mangoindicata kana kuti ukaindicata usati wacheka mira